mazuva ake waya aibuda tumarungu twe-AI tuya tuchiti Madedido iye achifunga kuti ichokwadi. Hanzi mufanhu airaramba memba pamwe ndo mamairara Hulengende. Ukawana mukana ukasangana naspraga yeye unotomubvunza chaini mudhara wangu anopisa unoziye handisi chigunduru kainini cha vanhu zvavano vachigaya zvezvi asi ndakazosviti chigunduru chaJehovha because isusu totora zvamune zvamatipa tinozvida. Inzi ndaiti Hulengende zvireve waiziya kune gedhe rainzire kune gedhe kumaraini kwedu isusu waiziya kudhara nguva yemapurazi yeye waiziya. So pane gedhe rainge rakanyorwa kunzi pull the gate. So imimi maiti ana Zigwe imimi vanhu ndimaiti Hulengende. So kwanga kwakunzi Hulengende. Waiziya Skeyo meditations kusvika pakuti ndositana ndakuda manje zvaibva aiwa wona inini ndakanakirwa nechant nestatement. Saka ndichikuudza nonga pakamondibvunza paya ndakakuti Hulengende zita randakazvipa ndikati paminingi inini. Kaya wozopa inini zita kuti Hulengende. Asi kuti Hulengende nekuti Madedido zviri nani ndezvipi? Ndizvo zviri nani? Madedido. Anongonzi Madedido saka uchiona chingonzi Madedido. Zigwe wakati uzontora ndi wangu ari part of CBC wakati uya untora kujeri vanati handisi journalist ndikazotora iko aiwa journalist wanyama kaiwe amnesty kuchikurubi wakati angu tondoona amnesty ya priest kunodiwa journalist rine chitambi. Zigwe is a journalist. Don't hate, be inspired. Ladies and gentlemen, last interview yatakaita na Hulengende iri conclusive. Kana chiti conclusive tungora vati zvese takabata pedza. Nasi tine hope rezvekutaura kana kuti mombongoti Bura dance. Tombotaura pa maredeem waizi. Totaura pamusoro pemaredeem. Waizi. Saka tobhura ripi nasi. Aiwa apa toda kumbofilisa vanhu mangoma toda kubuditsa nemamwe atakabuditsa. Waiziya toda kuti vanhu vambotraya kubata art. So toda kutraya kuti isusu tomborwa makomeshawo toenda kuhardcore tomboenda kuafro tomborwa trap. Waiziya koroka because makamboti ndoimba commercial ne izvozvo igaroziya yanzi commercial ne waiziya inini maikoro itozoita zvikuda vanhu because inini handingatengese madomasi panhu pari kudiwa maorange ndichida kungopikisana kuda kungonzi ndinzi ndotengesa madomasi ndofane nzara. Waiziya so tosanganisa asi mama clean towandira kune zvinonyanyuda vanhu asi mama cleaning muchimboma submit yakakuredio hainini uona chinini maitiro wangu zvinhu zvangu angove kuredhiyo ndogona kuishaya. Waiziya but kune aritori ikwe kuti pane mamwe andakatombonzwa vachiridza vanotora vanodidi. Waiziya asi isi toda kungoti ngoma dziende kazvingoita. Waiziya tifanira kuzonyanyisa pressure kana vakuda kuteerera zvimwe zvinhu vanoteerera vega. Waiziya because izvezvi tikutoita tichibuilda kune vamwe vanhu vaiti vakatonzi Hulengende votifadza madzimai but izvezvi kune vamwe vanhu vakutovabatanidza ati vakutofambirana nesu vekuti ukavabvunza vanogona kutaurira mangoma emazita avo ana ponda moyo ana chigunduru chaJehovha ana testimony paZBC itori panumber 2 but kwete zvejenduvha. Waiziya maikoro akanditi hatendere ndiluzi. Vanhu vakarova matiktok akawanda matiktok sound so encourage them kana vaine pavanakirwa napo vanoita sei itai zvavari kuita ndizvo. Ende tinotenda tiri kufara zvisingaiti nesapoti yavana achisa muzvinhu but utonzwa vamwe vanhu vachiti ndopenga but ukamboonere patiktok pacho kuti pane vanhu vanogona kutosvika 1000 vari kuteedzera Hulengende. Kuna vamwe vanhu vakutoita maviews vakutoraramisa mhuri kungononditeedzera achingoita kunge Hulengende vakanyora izvo TikTok yakatozogadzira inonzi filter karakanzi mukambo wanawarona TikTok kozi kwane alright ndati kune vanhu vawanda vari kuteedzera ende vese vari kudya ende inini ndiri kuzvifarira. Waiziya movement ndo movement racho handiri kuona ipapa ndine twin yangu spinner bro. Waiziya
matsaga tomadya kunge dhina zvemachokwadi ndikaiziya yatiri kuona manje. Yes, So yes. ukapotswa neuku unorohwa nechi Neuku. waiza it's a movement but vamwe watonga kuti ibenzi ano Then ndiona mune tattoo rakapenga apa rakanzi me versus me. Rine message here kana wani. rinayo Ndeyekuti chii? but iyi ayo ngazvimbosarira kunani Kwamoyo. waiziya hatizodi kuda kunda nditoni mamwe ari kumusana but handisi munhu wekuti ndozotanga kuda kuzasiwo zvandakazviitira ndakatongozvitira kuti ndiri kuti asikuona panzi malongende malo ndimalo ka Hulengende the president. nonzwa mwana achiti malo akanyarwa pahuro kozi ari murudo atiri kuona inini painting sprinter waiziya Rudo ruri kutsvaka panapa. kwazvo saka vanhu ukuona saka tichitorwiswa oziva vanhu vanorwisa rudo here wakaona vanhu vanodanana nekuti mufanho yakadyiswa anononge inini munhu wetusenzo nge ndiri bharanzi ngeni ndakapusa tunyaya twe vanhu vanoshaya waiziya tunyaya twe vanhu vekurodhi waiziya Nei vanhu vachitanga vanodhauta Stanley. ngatimboita tichifi zvinhu zvacho zvinoda energy tanga tapapi Nei vanhu vachinyanyodhauta Stanley. kudhauta tachita tata parelationship handiti because musoro wacho une uchikalkuleta zvinhu zvakawanda saka kuna mates Unenge uchiprocessa. uona vanhu vakaona vanhu vanodanana zvafananzani pana Denzel uyo fanira unozoti izvi zvatovengwa here nevanhu pakuti ari murudo nechimongo chake ndosikena nyawo wakuona zvana kisimo zvia nezvimwe zvakasungiswa nevamwe vasinei uda kunzi nevamwe vasinei zvinhu zvevanhu ingatakati ibvai pazvinhu zvechi zvevanhu so vanhu vakaona panhu pane rudo ivo vasina rudo vanotanga kurwisa vakutanga kuona kunge pane akadyiswa Plus ndakaona nge muZimbabwe. zviriko unofanira kudane munhu anokuda Ndakaona problem vari kufosekedzera chi rudo. Ndoba ndiri kutiona ngende ndakaona nge muZimbabwe ndonyika chete yekuti kupinda murudo kunonyadzisa. Unonzi wakanyura wakapinda nemoyo. Ivo vanhu zvotovashamisa pakuti vanhu hakuna love zigo 3/4 imamile 3/4 iri kuzhamba so uona 3/4 iyoyo wakaona muchidana nanotonga kuisa tumafaya emoji tumalove gume wakuchifananidzana iwo kutanga kurwadziwa ubva wanyora tumacomments kwekumama but ndatipinde mungoma. iri rinonzi man of the moment Hulengende. tsvimbo mutaura album takati kusvika 2030 Yes, ene mahita arwa maguda. man inini man of the moment nengoma dzakasimba sesimende vakuda kusaisa werishende chavanogona ungono wake inini ndiri kungoimba nechipende chipende futi kuti Hulengende saka ndosvika ndimiswe nembwende kumiswa inini nevatete hosti aiwa izinyete kureva kuti kavatete handingi kushanda ivo vavete matsaga vabika bota dete saka Gini man of the moment. Bulai. Ladies and gentlemen, men of the moment. Inini man of the moment. Engoma dzakasimba sesimende. Wakusaisa werishende. Chavanogona ungonwa inini ndiri kungoimba nechipende chipende futi kuti Hulengende saka ndosvika ndimiswe nembwende kumiswa ini nevatete zigo aiwa izi inyete kureva kuti kavatete isu tiri kushanda ivo vavete saka vabika bota dete saka ndini man of the moment saka pandiri vakutsvaga kondendi ndiri baba wavo semubereki ndini ndongobvumirwa kuti teke ini man of the moment saka pandiri vakutsvaga kondendi ndiri baba wavo semubereki ndini ndongobvumirwa vauya nedzungu vachibva nekwamereki vanga vakabata zibhaketi redzungu zigotabva tavamenyesa nzungu vanga vakudaita varungu mableacher vada kuita varungu
but ivo varungu shungu saka vane kamota shungu vane kamota kekumagadzi ko vada kungoitwa mabi ko inini ndiri chimu ko handisi chipoko kana lu ko asi ndasiya vachidya mako ko ndasvika ndichibaya sefo ko vari kuda koko asi ndini vendovdziboveti saka pandiri vakutsvaka kondendi ndiri baba wavo semubereki ndini ndongobvumirwa kuti pfutseki ndini man of the moment saka pandiri vakutsvaka kondendi ndiri baba wavo semubereki ndise opo ndiri busy kunge siginari alaivheniki kingote kumochari tiri kusecha kusejari vamwe tikaforondwa towana jwelari indi fireman hilari sto chikochi sikochikari ndinoshowira denda katsvarwa ndine mari tutsira matichanyangwe pasalari asi izvezvi ini man of the moment saka pandiri vakutsvaka kondendi tiri baba wavo semubereki tisu tongobvumirwa kuti pfutseki spina tiri man of the moment saka patiri vakutsvaka kondendi tiri vayayisi rekometi mukambori aeti saka hasperi mushe ukuti kuidya nemakushe haichisiri nguva yeushe maikoro ndimambondisei paushe daidziri ntewe inini ndiri bro ndikarohwa ndosimaina sepajoka ndichibhamba ikangesho patiktok malo anenge ari padhuze vachikuza inonzi support system yakakosha sei support system mulife mamusician waiziya saka vanhu havaifarire manje ndozvandiri kutaura kuti kana uchitarisa pekutanga ndakambotaura palast interview waiziya I think ndakambojekesa dzimwe dzenyaya dzacho waiziya vanhu ibvai pazvinhu zvevanhu waiziya so iri ngoma rinonzi man of the moment chimbomutauro album waiziya kusvika 2030 hanzi navamwe vanhu hanzi aiwa zvakubohwa ukapota uchingoreleasa chimbomutauro everyday song ona vanhu ivavo ere ndo vafanzi akafanira kuita savana Madedido ava havana page so vanhu vavo 3 vanouya vachipopota kupage kwei waiziya but imi mogoti zvakubohwa izvozvo chito ingatoenderera iri kuenderera 1 chitori mutrending 1 iri kurova yato kuma 20k challenge ndo zvamoda ndosika ndati inini handitengese mavheji vakomana imi mati imimi muruda kukambo kututsira geji ichitopa vanhu zvavari kuda waiziya so hava zvevanhu ivavawa ndidi anozvinzwa ladies and gentlemen munogona nge musina kuona ngende kwasaregodha nzinoitei ndingatondende pamwe ndotorara ndodhiri rangu kozi isusu tikuimba iti handisi kuplana kuda kubatanidza zvinhu ndiri munhu akaita laki ndiri munhu ari kubhajeti achiweka kaproject 1 ukabuditsa pa6 months aiwa ina ndisiita maitiro iwayo indoita maitiro angu saka zvinhu zvacho hazvifanira kutozofanana katitangotedzerana ndokuti hulengende ndohulengendeyo. Ladies and gentlemen, panapa kana musina kuona tina spina mkuru wemaskids akaimbwa na Roots. Waimba pachinzichi? Tishna one maskids aspina bro. Ndo maskit makers atina we inonzi new school. Ukaona maskit awa atedzereke. Andi tiri kufamba. Yes. Tiri kufamba tati chimbo mutauro kusvika 2030. Achingobuda. Yeah. Hulengende. Adzoka vudisiko. Mwe wangu piko. Cha nyangwe ndichida kutadza ini ndogona. Nofunga mese mazviona. Ndapuwa mkana vambopona. Ndakavasona vari kugesa nesipo yesona. Bati ivo vachachona kwauya hove yakamedza chona. Inini nyangwe ndichida kutadza dongogona. Ibaba wavo sababa vapona. Ndakabata toiri ndiri kusona redi chini tingwe nyangwe tsaona. Nyangwe ndichida kutadza dongogona. Ibaba wavo sababa vapona. Ndakabata toiri ndiri kusona redi chini tingwe nyangwe tsaona. Kugona kusvika inini ndava kunzigoni. Aiwa pakudamboni. Ndokuti mimivoni. Akana kutopaya foni. Kugona baba pasina kana guna. Mikono chaiyo ichadona. Chainzwa ichifona. Kuti tasa nyangwe ndichida kutadza dongogona. Ibaba wavo sababa vapona. Ndakabata toiri ndiri kusona redi tiene tengwe nyangwe tsaona. Nyangwe ndichida kutadza dongogona.
ibaba wawo sababa vapo ndakabata toi ndiri kuzona redi fienetsengo nyangudadhula saka ndabata choricho mamero acharima nekecho apa pane manaketa petyo akuti tibate mudonzo zvangu ndichingobachira pondo kuziya ivo vakati onzo zigo Kambo Maikoro ni mambo Vakudonza tambo Chiku Nduru Inzwa Avaindidzikisira Zigo vaindidzikisira Vaindidzikisira Ndichibatwa nemadzikirira asi ndandini chakanda Ndorumange anakonda kamonya katete kakaonda asi ndopecha panano ndikunda inzwa ndandinichakanda ndizikuzomira ndakatangira ndingazogumira mukacheka vakaora muchatifira amunyare vabira ndo pamugubira andandininyakanda ndizikuzomira pandakatangira ndingazogumira mukacheka vakaora Ziko vaindituka vachitindi mamsha ndakavaudza ngesiya kuzikumsha vachindishandisa vachindipanisha zita rangu vaida kunditanisha imeji vachindisa mupaseji vonditorera advantage vaida kundiita damage vachironga twavo tumastrategy asi nandinyakanda ndizikuzomira ndakatangira ndingazogumira ukacheka vakaora amunyare vabira ndo pamugubira andandinginyakanda ndizikuzomira pandakatangira ndingazogumira ukacheka vakaora spina vamama karinzwa chigunduru chajehovha matiraburu andakasorofa taiti mukambo wanetsa padhoropa kuhwina pasina kana fefa ivo ndo vasiya vane fifa atenge takarova zvimabhifa naspina takarova machakufa mamero kusiya vachivhuvha amukambo wanetsa padhoropa akubata kugweru kumukopa avakatakwa nevarisoba aiwa zigo ndiri ropa ndakarova kilopa ava ndiona vafunga iropa ipomba ndandinini ndine njumba chiti kana mbakumba aiwa kwese kwese kumba kucape town kupe vandongosiya vane TP kudhaka vanofanika pipi vakungoti indeipi lemita ipi mafanzi askuita haipi asi ndiri pahaiki mafanzi yangoisa laiki ziko ndosvika ndichifura maflying kiki mukambo weboxen ndapresa token akubva manheru maxen indakabva kure yangu chen mamero torova nagodha Hulengende baba vane ngoma hopo next vanabaka toona uri vari requests tomboda Jordan pana chakaipa mambo wangu pakuti vanhu vajorodwe. The reason why ndati Jordan anditi it's because a lot of people don't know kuti mune masong ekuti angona kutoimbwa kana muchechi chaimo vanhu vanenge vachingofunga kuti ndio izvozvo zvekunza indirira animaza inspiration inenge ichibva papi pakuzonyora song yegospel yakadaro pakuzenge tichimba gospel maikoro avasedhobho chibaba vane ngoma hobo waize saka gospel iri ndo kwandakato ndo music yangu nini waize zigo ndo music yangu but vanhu vanofambwa nawo step by step. You are genius, mukambo uri vicious. Hulengende nonzisiso wavanoteya unge maikoro mambo tipetsitsine unyoro magora oda kundisevawo kumauro ndokumbira simba sera ive nasauro ekuti regetsa ichambwawo nekatsuro tiri kukuitsa makata kutakwa tinodhakwa asi tonamata aiwa inini ndakuda ndai breakfast chingwa nemasai ndoda kuenda kuJorodhani nanzwa nekurova magodhapi
makomborero anopfuura 7 pandichafa ndikuenda kuhevheni ndati ndoda kuenda kujorodhani ndanswa nekurova magotapi makomborero anopfuura 7 pandichafa wangwewe tatari tiri kutatarika zvakaoma pati yatingazorova kuka zvakastika so takugarawo takastika 1 mukambo unofaririka ndiri batmani nini babadingende ari kupedza kwakauya mwanangende namaitakalazana malongende takasvika ipapo ndikakakamatende mutambo toda kuenda kujorodhani magoda peni 7 toda kuenda kujorodhani ndanswa nekurova magotapeni makomborero anopfuura 7 pandichafa mukambo ndikati ndiri hurumende fana musasaise legende mukambo unenge mutsepende saka ndosvika ndichimisa wereshende kana ndasvika ine hulengende ndoziya vataura chipende inini handidi zvembwende uzindovabvisa macheni ebhasikoro andati macheni ebhasikoro mukambo uri kutangisa mabororo ndadira mushonga wekwakakoro matsaka ndavamanyisa vari kurova vabara ndachinja makala akaya ndakumakara maikora ndibve ndakasara nakuzara saka ndoimba nyangwe nini ndichirwara saka musafunge kuti ndichatsarwa tarinda varozi vakarumwa nenda usinganakirwe angapuritenda manzwa here imi majenda manzwa here imi machinda mukambo unosvika uchivabaya semtsunda kosi kuna kana wana nondikunda chinyaswa ngwedzi ngoma ndine munda ndasvika pariri pa10 pamuzinda vakandisaisa vanoenda kumarinda asi vari kungoti ndandanda ndasiya vachikakama saka ndava kumbovhura grama chikondoro chiri kutora maopama zvakadzama awatenda kurira kunama mukandisaisa tichapacheka ugama mukambo uchava nama siya vana vevatsigama ndiri kama ndichivakama vanenge president uya kama president uya zuma saka shoko rangu ndatsuma mukuru avana kombochumwa vafana vechidiki mimi muchapemwa musandionese chiremwa remwa osi mukambo uriku ndiri kupedza zvese kubata kunge dishe kwese ini ndavadhaka semasese vafana muri kusekei alwaini yandisekese amurebese wetsera ridhimu ndirebese uwansiko nasvika ndamita pickup kuti ndowinai obvious andini ndiri kupisa of course ngoma ndichavapa overdose maikoro avaende neluzi matsaka vachaita madusi bisa rasvika riri mufufosi atsvimbo mutauro unodanzisiso mutauro wavanoteya ngesiso muchagara makavhura maziso ndatuka vese vemesomeso saka ini ndaisa chipiyaniso ndabva ndaenda kuna mwari vandiisa muchari satana ngakandiisa muhari mwari vandibvisa ndobva vandiisa muchari ndatenga motokari ziko ndaingosiya chikochikari vachiti kamukambuka nepfari ndichigara ndichidzidzwa ranalari ndakazosiya vaenda kusechari izvezvi mukoma ndadi bari ndiri kuchemerwa nanatari nyangwe nemambuya ekundari nyangwe vari kuseta zvitandari maikoro vaimbe kundari maikoro vachitenda yuri ndosiya matsaka vaboka mukavere ndiri kuvava mhiripiri ndasvika ipapo ndichibhiga firimon firi wandika mukambo nedhiri vautsei sigomwa ndine skiri ndine mukambo musaladi mugeto yote musaladi saka siyai kuti ndiri mukawati ndosaka ndiri kugara kumayati saka ndichirova haigiri
ingoma ndichitya bullet ndasvika vamwe vadhakwa neseti ndabva ndasiya ndati muri kuita zvesheti ndabva ndasiya vachiita weti vamwe vabva vapanza madho ndasvika ndine wangu maloti ndabura mota takwira mboti ndabhiga bhusi skoti kupinda mbenzi kubuda munoti kusvika ndane makore 40 mukambodeke tiri kuri hoti pitipo mukambodeba zviri simbo ndakapila ndinakana pimbo ingoma idzi ava ndibaba baba vane ngoma hobo Hulengende from song yako iyi pane pawataura iwe kuti zvakaoma but hatingamborova guka so vananga achiti timendere madrugs mimi muchitoudza vanhu kuti hatirove guka ndo yandinchitaura yazigo kuti vanhu vanojaja vanhu vanongotaura zvinhu zvavasingaitesi zvavasingazivi zvimwe zvezvo ne zvitotaura tisite takatovaudza takambopinda nepakati tikapfuura nepakati waize inini ndakatomborasikirwa zvekutosvika panguva yekutoti takatorwa dombo but takakwanisa kubuda musini iroro takatowanirwa nyasa so ndofara zvisingaiti waize so ini vanhu tisi takatovaudza waize ndakambodai but ivo vane vauda kujaja kutonge vanoziva munhu hamene kuti kune benzi rine benzi here hamene kuti kune benzi rinoziva kuti rofanira unogara kumhiri kwasamora here hamene kuti kune benzi rinoglowa here hamene kuti kune benzi risina kana pimpo waize so kuona iwe ndo mapenzi waize then anonzi jorijo ndiani anzi jorijo vane vanzi jorijo kuona jorijo brother since day one waize ndo movement yacho kana tichitaura zvekuti movement tichitaura na jorijo munhu wekuti jorijo raiti munhu wekuti family jorijo munhu akatotibatsira kubva kumadhaka pazvanga zvakaoma tiri tese jorijo best friend yangu ndina jorijo waize ini handina mashambati akona jorijo family movement iri rina mwanhu akawaize ndiye akatouya usikototora nemota yake yedu yanokeswa yaida kutonoke yadhiremwa oil achida inoke waize so akona jorijo aiwa ndewezi jojo ladies and gentlemen Hulengende alongside spinner wakama wakona Hulengende wakamira sei ndiblaz mukoma man mukoma wekusangana maharare here kana mukoma weushamwari unokunda usawira kana mukoma wekutoti mune ukama aiwa mukoma wekutokunda usawira cheo real recognize real wes man saka ndiblaz from another mother man pane ukama wakasimba saka munongona kusangana kwemacreative ngende takuda one song tichita sei tichienda either ifreestyle here kana tichi whatever you can do ati pakuda style yamara ladies and gentlemen Hulengende with the freestyle expensive mukambo nindaisa loko vaida ndirumwe nemako vachida ndife kunge fako malongende redu loko spina vaudze kuti moto saka musataure zviroto mukambo ndovatuka mdo vazi zviroto maikoro vanobuda pafoto mukambo wakawina loto ndachinja kalaunge shato sigova chahakiwa nekato maikoro ndiri futi nato apa ndakaroka vachakufa miswera nase malufa vane konbaba dzekuvhuvha ndine pareta nasiya ndina bhivha hanzi akakanelifa uhobo wangu zvanda achivha kuita Jordan nifa mukambo wasiya machidya magwavha kumaini chingwavha iniya ndingodzokere kwandabva kuvadya sekasafa mukambo ndasvika ndine renji rova ndembufamba netsoka ndichigara ndakadya kwandakanoka umwe dzachovoka ndakazosvika mastrisi ndikaloka sikongoma ndakungofoka vanosaisa mukambo vanotyoka kusaisa ropa richadeuka vafana vachandiyeuka ndenge ndakabata foni imwanangende wangu mtoni kambo unogara uri oni asi sigo handirove mastoni kuti pisirayo nini
andisitira mazaparafini ndina maloti ndiye kwini tavamanyisa mshini maruka zindichamabina ndenge ndauya ndina spina mutwini wangu tichidya padhina matsaga zvamafina apa ndatarisa kamera but ndasiya yakarembera kamboniri kumhanya sengamera munonyeberana kuti ndichapera bhiza riri mufurufosi sigova ndipe ndakaita losi matsaga vachapaita madosi mukambo ndakupai ngoma repakosi zvimbo mutauro ndichitangira pavasirwa nasauro nyararama ndibvisa kurokuro kana kuti manheru mauro ini ndiri kupedza ngendesa matsaga ndamacheka neresa hanzi auye kuchitungwisa ndeyangu chitungwisa apa wotisa futi geto mfana uziye kana bato manyu au kana oto saka usingabude pafoto asi ndakafarira unoterera mudhara ungaterera ndakasiya vamerera mudhuze ndaswedera vanga vakaisa toti musoro zandimisire timbo temwa lemforo ndabva kunodira kwakagoro vanga vakapenda mutsepende vachiti kunokwa yende ndakasvika ndavarova nebhande ngoma dziri kunaka unge bonde akapiwa proni nababa akatirira unorambei Hulengende malena ukona wafana malena akapusa anogona kutodina chi teacher waize nekuti iwewe wableacher waize nekuti kufunga kuti une kalevel kawaricha nekuti iwewe waisawo godzva mumusoro iwewe vaterera ukamuona ndakazoona uya kuzi interview manje yes kwa black so kuona vafana vava ndiri muredzi wavo vafana vakapanduka so vane zvavanototeerera vafana vanototeerera zvandotaura but vanozosvita vakawanda vakatozoya vakuexplaina nenyaya yekuti vava papressure yekuti mafans avo zvavane vangoonerawo pamapeji evamwe kozi havana mapeji makuzoya uchida kuexplaina uchitaura zvandakataura uzotanga kutaura nyaya dzisingabatani so mufana uyu akaita bitterness kupegola kwaitike kubirthday rangu munhu mutapa ini ndakangopfuuro mafanzi akangoonawo mhanza amene kuti mhanza iyi ine chayakatadzawo here ubva wato vhidhiyo irori iritofanira kunge richi chichiitika pavhidhiyo zvinokukupa zigo kufanira kurisa vhidhiyo ripapi pakare ipapa ndakangopfuura ndichitopindawo mubhava kuzi ndindaive next vanhu vakutanga kuti Hulengende ndenaimba mafanzi vhidhiyo riripo aiwa ndikuti patime yana aimba kuti Hulengende Madedido mufana wegodzva musoro atori pastage amboda wabada chiona chibalance chemufana kana iye achitanzi ndiri mufana wake akati kuti mufana wangu zvemalyrics pastage mufana wangu auya chichi Hulengende kanga timboite zvatoita ufunga pane pandaitanga antaitotanga kutongonakidza vanhu vanenyaya kuti munhu ane bitterness iye aifunga kuti pamwe ameni ndezvema 2 minutes here mbwa dzingwa pastage so kubva musi iwoyo apa anga abva kusondirwisa kwaSimplex auya nekombi yevanhu apa ozi anga andoona paSimplex akaona sei ndiri kwaSimplex palive yakanga ina nacolors maartist painetserwa nyaya peji rake vanhu vachitoti mufano yakudzorerwa mumashure isichotiwo kozi so hatizoitonge tovenga munhu nepari kuitwa rafu so isitiri vamwe vaitoti aiwa mapeji aitora kutoti tomuenderewo iye akunoya nekombi kwandiri indatofunga kumwaya kuti tiora tinotora mapeji izvo iye atouya netumamosha netumamonya kune mamonya ane mamonya mbaya nekakombi kakazara tumamonya mbva vabva vachimhanya mbva masvika kudance same day pasina 1 hour ndobva ndanopinda mushow ndobva makatwa makakula saka mutadze kupenga zvamuri kuita oizi anzi maloto akapfuura akatombopfuura nekwatiri sigombo watomuti kupfuura sei wakutadza futi kuexplaina uri munhu anongotaura uringotaura iwewe nenyaya yekuti wakaura tumafans twako iwewe waunda pressure wakutanga kutaura nezvinhu zvisinganzwisiki ozi amufano yaitofona tichiri kugara kwana maloti kwaspindewe
Ala kuya chino toti awachitoro mudzimira mafoni kuti amfano anya kwatora nyaya naye 30 minutes so the next day andifunga ukada usangana naye but anenge achitandi nemavidhiyo ka ana maingende namaisauro vachiti pesi pressure achi zvavanongoita kazvezvo kungo pakaro pesi vakutangisa pressure pesi taka mazuva akaya atouya kumba kwekwe antoona aibuda kunomira panhingi paya mukitchen kuti kuona kwapinda mumba makanaka unogona kuziya pekutoenda wakutangorera content mukitchen ndo mazuva avairova content vayo mazuva ake waya aibuda tumarungu twe-AI tuya tuchiti madedito iye achifunga kuti ichokwadi angasina mavidhiyo echokwadi ona wakunyeba nezvimwe zvinhu zvisinganzwisiki zvekutomakisa zvinotoratidza udofo hwako hanzi mufano airaramba membwa pamwe ndo mamairara Hulengende ukawana mukana ukasangana naspraga yeye unotomubvunza chaini mudala wangu anopisa unoziye handisi chigunduru ainini cha vanhu zvavano vachigaya zvezve asi ndakazosviti chigunduru chajehovha bcause isusu totora zvamatipa tinozvida saka hakuna zvekunzi Ngende airara aita sei indiweza kufunga hangu kuti ndofunga membwa mama kakura because nemurebero wakaita Ngende katofunga membwa so ungotanga kutaura nezvimwe zvinhu zvinotomakisa kunyeba nezvimwe zvinhu zvinotoratidza brain dzako iwe kuti unopenga bcause wakuda kutomakisa futi kana spraga kakuti hanzi pamwe wane utsinyi ungoti spraga ane utsinyi zvekuti anganzi chiro hanzi avanhonga street kid but hanzi zitandarisemba membwa pamba pana spraga paitogara vamwe vanhu cha but hanzi makapiwa zita ka handindi ndakakuudza zvezve pakuya kuinterview iye ndo zvaakutaura kuti wabada kwabada svabada istatement rangu robaya semutsunda iye ndo semu zvaida kungotaura paya ozviti madedido iwo ondipa kuti Hulengende miraoni pane kavidhiyo kandora kuplayera waiza kakudhara mufano waye asati amborota kuti achaimba ndichitori ne8 years ndichiti Hulengende indaiti Hulengende ndokupa ndotuzvise ipapa ndichiti Hulengende fantan waize ndiakati indainzi techno kafantan ndobvati Hulengende indaiti Hulengende waize fantan ndobvati kuti mufana ndo zita rakaipa iye asati arota kana kuti achaimba saka zita rakabva una fantan kana koma fantan ukatobvunza ndo akati star nobva una fantan kwauri kwakabva Hulengende indi ndaiti Hulengende zvireve waize kune gedhe rainzire kune gedhe kumaraini kwedu isusu waize kudhara nguva yemaprazi yeye waize so pane gedhe rainge rakanyorwa kunzi pull the gate so imimi maiti ana zigwe imimi vanhu ndimaiti Hulengende so kwakanga kwakunzi Hulengende waize sikayo meditations kusvika pakuti ndo zita randakuda renge zaibaba aiwa ona inini ndakanakirwa nechant nestatement saka ndichikuudza nonga pakamondibvunza paya ndakakuti Hulengende zita randakasvipa ndikati pamining inini waize handikakuudza Hulengende munhu ane chipawapawa ndikada kutomuka ndakarichinja futi kuti aiwa munhu anokoira ndini pakuti zita rangu because izvezvi mukambo ritori zita uyu aitonzi iye aitonzi Planet Madede but akutosiya vanhu vachimuti kamadedido chamwari kaya wozopa inini zita kuti Hulengende asi kuti Hulengende nekuti madedido zviri nani ndezvipi ndezvizvo zviri nani madedido anongonzi kamadedido saka uchiona chingonzi kamadedido anzi mufano ana mahitsi kauya iyo ataki majapanese ine mahitsi mashoma pane fadza madzimai unozviziva here usvitarise futi unobva wazviisa ipapa saka iwe unotaura kuti iwe une ataki yawakagova so nyangu yandakakupa iwewe wakugova vanenge vachitika tisatidzemba kuti ndeyapi masongo anoti wakanyorera Madedido ataki majapanese iwo andai kutaurira ika iwayo kwete one mwana wamai iye andaitoimba pastage yevidhio randakabva kuposta recent staila rangu rinopisa unge steam mufano iwayo aisaimba kani kana spraga wacho ngonomubvunza aimba kuti chiko madede base oza masongo akurova izvezve chifinu unomuziya here chifinu ndiye akarohwa futi ngoma risendi ati yako nyaya dzekwaChifinu dzadzi
yarowa. Mfano wewe yana chanoimba mwana wa mai. Tosikina dototi king of trap dance nekuti anofunga kuti ndio yakapusa nekuti taimti isusu ndio yakapusa. Audo zviti king of trap dance. Ungofunga wakatozvisa pachigaro iwewe. Makula yaunoinzwa. Ndakabatwa nemagulayo. Makula yore directwa nechirungu wani. Pandoona wakati iyo directwa nechirungu. Chirungu ndo chipi? Shinini mangu. Makula directwa ni iwo chifamba netsoka. Utanzi waita video. Balance the motor. Zigo, antiwe mota yako irapa. Zvinomboda kuswera kuti amasuru ere kuti tuone kuti mota ya Zigo. Inozati mota ya Benz yandambobva ndakaiposta, unoziya ere? Chero katotarisa ndambobva ndakaiposta. Vanhu vakatongoposta vega vatozviona kuti mufanati. Azvimbodi kana masuru. Zvinooneka. Shandai mwana wamai unogona kutozopuwa nachivayo. Wawiwa kunyeba. Paunofamba nemota. Haisimbori mosho hapana. Waizi? Ladies and gentlemen, nyanzi libanaba. Pamwe anofunga kuti ngendana access yekunorekodha nekuitwa mavideos nemadirectors akapenga. Pane vamwe bamukuru vanosponsor maartists. Vakatoti kuna ngendeda kuitisa mavideo 6. Saka ndichapa director anonzi Brandon mari. Ana Brandon vanodhura mavideo ava nditi vanja ma5 wire ma6 wire machiwesi kana wakutoda nescript. Akati 4000 iyoyo ndipei kuno. Akawedzera ne10,000 akapiwa na Tagirei. Akawedzera 4,000 akapiwa na Rastisi. Akawedzera 2 yake akatenga pombi yeBenz 16,000. Wobva wabhadhara $200 kuna Alec. Washuta video rauno afforda. Pane kusiya munhu Rastisi wao vakamupa 4,000 iyoyo. Yasina mota sachi achingonza ane mavideo akapenga. Zvinobatsira ichi kusina chauri kuwana. Benz level rakwira. Aiwa, ladies and gentlemen, mashoko ababangende apere. Tichasvika kumagumo kwechirongwa. Tichadzoka zvekare kabana. Tichadzoka iwa andinga na warongoro every day one. Ndindadi. Every day. Apa vanhu vachinena apa vanhu. Bari zvinotrenda. Zvinotrenda kana zvina Zigo na Sparks zvinotrenda. Zigo. And with that we are out. Aiwa.